Tadzoka zvakare kanzvimbo yeMutoko kwaNyerenyere village kwaNyerenyere kudhuze nechikoro chinonzi Ko Primary neSecondary ndokunge wabudira road panonzi paLot uchibva Mutoko Center wotenera paLot kusvika pane ino musha kwaNyerenyere. Munotondera takakupai nhau paya tichitaura kuti vabereki vaiti vari kuranga mwana vakamusungira pamuti kusvikira afa. Hongu vanzi vakambotorwa nemapurisa asi vakapiwa bail. Vese varipo pane burial iri kuitwa muzuva ranhasi. Nhasi uno tinoda kuti tikuratidzei mavigirwo achaitwa muShakabvu. Tichanzwa nhoroondo apo neapo tichitaura nevakasiyana siyana tinzwe kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Zvinorwadza mafiro dzedu pasi pano ndo dzakaoma. kana kuti Shila Kazembe Mbirimi. Ndinogara mubhuku rino iri raitika chitiko ichi. Wakomana wapanapa yantazi dzangu. Musi waitika chitiko ichi ndakatoswera ndine mukoma wacho, baba mukuru wacho. Takanga tiri tese musi waMonday tika wife wangu washienda ku South Africa. Saka wakasvika kwaMutoko tikaenda kwaMushairi tikadzoka. Waifanira kukwira basi kuti wafurire kuenda ku South Africa. Asi wakanonoka kuona basi. Ndikati ngatichiende tinorara kushamwari yangu. So tiri kumunzira kuenda kushamwari yangu, iwo wakazoti aiwa ini ndakanga mwapachi. So tikabva tati right ngatichiende korara kumba. Saka takafambidzana
iyi brother yangu ishamwari yangu futi takapinda tese chikoro tichitaura nyaya dzedu dzataitaura. Saka takasvika kumba kwedu tikarara, hatina kutomborara, takarara kuma3 tichitaura nyaya dzedu. Saka mukomana uyu akazoti aida kuuya kotora bhachi rake kunongora ngasi. Taizofanira kudzoka tese tichienda inini aifanira kumusiya kwaMutoko, iye ubva aenda zvake kuSouth Africa. Saka akamuka kuma5 achiuya akandiudza kuti Shila, ndiri kudzoka manje manje, ndakungonotora bhachi rangu radaita sei randasiya. So ini ndakamutarisira kuti kuma7 anenge adzoka pamba, asi haana kudzoka 7 8 akazosvika kumba kuma9. Ndikatoti waida wazononoka kudaro, akati iwe pane kumba kwaitika nyaya. Saka akazoti iye no ndata mukomana akaba bhachi nebhutsu here, akati atamurova, haana kumbotaura achitsenga manzwi ake. Akataura kuti mukomana tamurova zveshuwa, tamurova zvekumurova zviyezvi. Ndikati mamurova anga ari pai? Mukandiudza wakati tamusungirira pamuti. Ndikati mamuri wangani? Zvikanzi tamurova inini nababa wacho nomwana wahanzvadzi yangu nemwana womukoma wacho. Saka takangotiwo mwana arangu aka, inini handina kumbonyanya kuzvitsvaga. Ndikatotakurana nehanzvadzi yangu kana kuti shamwari yangu, ndikanomusiya pabus stop kwaMutoko kumanheru. Ndo patakangozozwawo kuti chiitiko ichi chaitika. Saka zviri kuti rwaza zvakanyanya, ende handifunga kuti chinhu chakanaka. Ende ndakatowabvunza wakomana avo, ndakazoenda kuprison kwavanga kumapurisa uko, ndikabvunza wamwe wacho kuti chii chaizvo chamakanyanya kuitira chinhu ichi, kuti varume vakuru 3 munosunga mwana muri 3. Iwo tsananguro yavo inoti takasungira mwana because isusu takanga tiri 3 plus takanga takagumbuka. Saka takaona kuti tikamurova tisina kumusunga aizovhika. Saka mukuvhika wakati taigona kuzomurova musoro, taigona kuzomurova mubabvu kana kuzomushora anyway. Saka tsanangudzo yavo iri kuti takasunga mwana tichida kumurova nokumuranga, asi ndiri kuona sokuti iwo vari kuzvibvuma kuti takazorova zvakafurikidza, zvikazosvika mwana paasvika apa. Achiitiko ichi charwadza dunhu rino rese, tiri kurwadziwa zvakanyanya. Ndinodaira kuti ichi chinofanirwa kuva chidzidzo kumunhu wese, kuti kana iwewe ukashadzirwa zvakaita sei, haugone kuti urange mwana kusvika pakuti mwana anorasikirwa noupenyu. Baba wetu wakudenga, tiri kukumbira mweya womuranda-komana kuti muise mutendebaro chinerinwera. Kamwe apo hwamanda ine dhenge yakurira, mweya wakaonekwa uri kumuisa. Zvikuru sei baba, tinoisa mai pamberi pechigaro kunyaradza kunobva kune imimi. Ukama hakwanise kunyaradza, shamwari hadzikwanise kunyaradza, asi imimi mambo Jesu kana masvika mwana wenyu anonyarara. Masvika baba, programu yapamberi mambo Jesu tinoisa maoko enyu, titungamirirei mweya mutsvene, batei kubata kunoshamisa. Masvika mambo Jesu tinoziva kuti zvenyuzvo zvinoendekeka. Muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Chatungamirirwa nokwasekuru kuita board view. Vasekuru munouya muri pamberi upanyerenyere vachiteera vanongoda kuona meja tichionekana naye panapa. Takutanga vasekuru vai pamberi. Chikuva taenda kumakuva.
Penta. Pode falar. Doga, precisa doga yo. Doga, iwo wara Amunyari. Amunyari.
Zimbabwe yacho iyi. Anduvunye ndo Zimbabwe yacho iyi. Ndio Zimbabwe yacho. Alright, kana iriyo bo. Ndio zvatakutorarama tichiita manje. Takutorarama saizvozvo. Takutovhimana. Takutovhimana zvokutodaro. Takutovhimana. Wangu. Zvapera. Aenda meja uyo. Three varume. Kutoenda. Varume vaombe kwandiri varova mufana mbiri kwandiri uyu. Ndizvo zvakatoitika. Ndizvo zvakatoitika izvozvo. Murimbwa dzevanhu mazvinzwa. Sekuru. Murimbwa. Sekuru. Sekauye kavanhu vacho. Hatisi kuda zvevanhu vepanapa. Hatisi kuda zvevanhu vepanapa. Tinovadini. Hatisi kuda zvevanhu vepanapa. Hata tinofushira mwana wedu tiende umba kwedu. Zovharana. Zovharana. Tiende umba kwedu. Inga munoziva vanhu kuti kwedu kune peace. Takamboungana tichiita zvakadai izvi. Munozviziva vanhu kuti kumba kwedu kune peace. Zvinoonekwa pano. Izvozvo. Zvinoonekwa pano. Izvozvo. Handei. Uya uchita kunge huku pauzvingogara. Vanhu varipo panapa. Zovharana here. Zvokoipera here zvakadaro. Uyapate pesi, uyapate mwana wako. Jara ndomurumisa baba. Kana watazobatwa na baba wako, smoke pana. Musiapo. Vanenge ngavaende zvawo. Aiwa. Mati mwana urene. Chihuku dzakadya mazai pesi. Tingarwazira huku yadya mazai. Changu ipisa muromo. Huku ikadya mazai. Huku ikadya mazai inopiswa muromo. Huku ikadya mazai inopiswa muromo. Uya asi mazai. All right, no it's fine. Munenzo yenyu iri pano. Mirai. Atina nzou iri pano. Uyu takamuyamwisa. Takamuyamwisa sa atina nzou iri pano. No it's fine. Vanoita zvavanoda. Adzodzi yangu yakati. Vanoita zvavanoda. No it's fine. Again go smoke. Tinyarara mwanangu, tinyarara. Mobi. Fushira mwana wangu. Ndinoti Mwari ngavakuropafadzei mese nerudo rwamaita kuti muwe muchisvika pano. Ndinokutendai zvikuru.
ndinoti chinoziva ivhu kuti mwana wembeva ari kurwara mumwoyo, takabaikana nerufu rwemwana, takakundikana kuzvidzivirira kuti zvikwanise kunge zvichiitika. Asi ndinoti mwanangu Meja, famba murugare, famba zvakanaka mumaoko atenzi wedu. Ndinoti Mwari ngavakuwanire pakanaka pekukuisa. Ndozoda kutenda munhu wese aisa ruoko pano. Chikuru rudo. Kubva kwabva munhu wega wega ari pano kwaabva kumba kwake achiuya pano. Aratidza kuti ane rudo nemhuri nemwana wangu. Achiita witness yekuradzikwa kwaari kuitwa pano. Ndinokutendai zvikuru. Ndinoti Mwari ngavakuropafadzei mese. Pamatapudza muchibva kumba kwenyu, ndinoti Jehovha ngavapadzosere. Mazviita. Apa ipapo toenda pana Sawira. Tosangana kudenga, tosangana na Jesu. Ongoka muri yeZimbabwe ndo chirongwa chatanga tinacho pakuvigwa kwaMeja. Chandingade kukuzivisai ndechekuti village rino rese hapana auya. Sabhuku akati musauye, ende zvinonzi zvinogara zvichiitika pamhuri iyo kana yafirwa. Masabhuku akasiyana siyana anorambidza vanhu kuenda kurufu ikoko. Vauya mavillages akatenderedza village iri. Ameno zvinonzi wana baba akatadza kutaura Sabhuku wacho ndewe chidikiwo zvakare, asi zvanzi izvi zvakabvira zvichingoitika kare kuchine masabhuku vechikuru. Naizvozvo mwanakomana avigwa, Meja avigwa pasina
shamwari dzake dzemudhuze ndo chirongwa chatanga tiinacho mhuri yezimbabwe kuna meja dod aiwa zorora murugare. Ngatsinganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Headphones, my world turn off. I don't care what they say. My speakers pumping up, turn it up today. Andrew Neshamba makes the speakers pump. So what you gonna do? Drumas Media, taking you away. Drumas Media to a brighter day. Drumas Media, what can I say? Drumas Media, Drumas Media. Got my feet moving to the beat, got my head bouncing up and down. Can't resist the funky sound, it's all around. It's all around. Andrew Neshamba makes the speakers pump. So what you gonna do? Drumas Media, taking you away. Drumas Media to a brighter day. Drumas Media, what can I say? Drumas Media, Drumas Media. Got my feet moving to the beat, got my head bouncing up and down. Can't resist the funky sound, it's all around. It's all around. Andrew Neshamba makes the speakers pump. So what you gonna do? Drumas Media, taking you away. Drumas Media to a brighter day. Drumas Media, what can I say?